Mazuva pano rest ndavhuma mwana. 2 days wakutomuka wakanona. Chimboenda kumazuva pano rest. Mazuva pano rest vakaita sei ndomubvunzo wangu. Mazuva pano rest vanobata special zvekumamayini zvemudzimba mbereko zvakasiyana siyana mabasa. Saka mari ndei wokuverenga. Tikuna kuverenga mari. Yauri kuverenga iwewe mari iyi wakaiwana sei kubva kwamazuva ano rest. Ndeye kurumba here ndeye kugoridhe ndeye inoti kunonga. Vanosota zvokunonga mari. Vadafamba uchinonga mari mutauni. 100 tikaenda kumaona. Mawaya. Aya. Manyuana. Mazuva ano rest anokwa kupiwa vanhu. Vanowana kunonzi ku South Park. Ndekupi koko? Kubulawayo ka? Kuharare. Kuchi? Kuharare. Mazuva ano rese wakanakira chinhu wani. Ini mazuva ano rese ndakafona paunda waona namba dzavachi. Saka mazuva ano ndibva ndavatumira mari yechi yezvakandite nditi ndobva vatoti bo. Ndobva nditi chita so zita rako chibva ndanyora ndika. Ndobva china kutenga bhegi. Ndika. Ndatenga monakiri yangu ndatendera. Ngotendera mutauni kudzoka kaiso. Ndikati pamwe ndezvokunyeperekedza ndzokere. Saka mazuva pano rest vakagara kuSouth Africa. Vakagara kuSouth Gate. Vakagara kuSouth Park. Kumagate. Mazuva pano rest varume munhu mukuru ndizvo zvandagutsikana. Aiwa. Inizi semunhu kana wafunga kuita mari. Kana wanda kuita mari. Fonera madzibaba no rest paSouth. Madzibaba chi? Nodza. Madzibaba chi? No rest. Papi zve? PaSouth Africa. Apachi? South chi? South Road. South Park iwo. South Park pamagets. Wobva wataura kuti uri kuda madzibaba no. Namba dzavo ndidzo dziri kubuda pazasi apo. Uyu ndi Black Chongwe akatotora mishonga yekuita mari kuti madzibaba no rest. Muri Zimbabwe? Ndio ya mai. Ndakuverenga mari yangu nditi ndi ya mai. Mai wapi? Christmas. Mai yangu bereka Christmas. Mai wako utsa 1000. Ndikuenda ndikuesera iwe inokwana. Ndiwe ningiri mashoma. Mina tise vanhu vafunga dzava kuti ungodziunganidza. Ndito chintora ndo senyaya. Uzanipa kukosora. 2 3 4 5 ndiko mai. $500 ndiye mai wako. 3 4 5 ndiye kupapa 10 pamba vana kutenga bhutsu dze 400 iwe ndechikafu pamba imari yechikafu yewesa ndikuisa ma 55 chete 500 ka ma 5 atulisa chazodzitura uzodzinyora pamusoro ndedzechiyani aisa ma 5 iyo chamaruwa ndi uri kuona pa TV ndi usazozvitira tiverenge maisiri mari yakawandisa chamari yakawandisa ngatinguvisa kuti inokwana imbori mari yawasara nayo iyi kusangosavira chimwe tichiverenga nyaya yemari kunochena kunoverenga mari iwe madzibaba no rest iwe vanhu vakawanda vanozoendako usataura zvamadzibaba no rest vanhu vakawanda vanozoenda kubvunza kungotsvaka paYouTube kuti madzibaba no rest vanhu vakawanda unoona waikoko vakuti madzibaba no rest paYouTube pauri kundirambidza kuenda manje ndoda kutoendapo ndoda kutogugula kuti madzibaba no rest uchida usingade aiwaka iwe unofanira kuuya chiupa mari handida kuti nditiwo mari chikutora foreri wauta zvamadzibaba no rest zvaita sei ndokwanditi yako tawira ndati ndokwanditi yako anditi ndontora video saka iwe ndiokuita mari ini ndokubata kamera Facebook ndeyedu isusu iwe chako iwe isusu enda paFacebook totsvaka madzibaba no rest iwe autsvaki madzibaba no rest anditi ngatiwira nienda kubhadhara uchaona mangwana rega nenyara inizise munhu mukuru wati madzibaba taura akati aiwe uita shanjise mari wakapiwa isi yako uri kuita shanjise nemari siri yako iwewe ndati uita shanjise nemari siri yako saka uda kundirambidza wafane mari namba dzadzo tichi
078 yonziziwe ndodzizire pikweni utasa phone phone yangu ndio yakutonanewa video but mazobanoretseoka aiwa munhu mukuru chirombo mazobanoretsi chirombo mazobanoretsi pasouthry park upi iwe Victor ndipe namba dzamazobanoretsi waivhaira musuyo handitika uchitaura kuti mazobanoretsi chichanditi aiwa 0781 078 113 chi 113 113 program 6143 6143 asi panari kuya aiwa kana memo kushima bana bapacha uyo ndipo pakapam onakara ora butso chwada iye ndemberuka iye kuti ukaimaro mutupo 07 8 113 113 614 3 mazobano rest 3 ani mazobano rest madzibabano rest ndo akatanga kutenga indabva kwaNorza ione mari resvika kuma 1.5 million so ndadza kutenga verenga mari yakutumbora verenga mari yakutumbora my worship zvawaishuvira my worship aiwa zvawaishuvira iri my worship mari 100 mawaya hapana kana 10 dollars ga yezoti kana romwa do tutori nyimwa nayo tatina change autengi do 50 totosiya 50 ari kuganza kachongo uri kuganza kuita kuvhaira kuda madzibaba norest nodza pachi nodza pa southerly tone auchagota nemari pasouthly park pamagetsi vese vamunhu vachimba vaya vanotorubatsirwa kupi aiwa hatiri zvakawanda tine vaimbi vakawanda vanobikwa nani nemazovanoresi vachiita mashuta number 1 mazobaba chirombo maredio vachiita manomero apa ndakanzorwa ucheresa mabhoro kushokunze sisenda shades seji chiruziko un dos tres cuatro cinco sesenta 60 wakuita zvekubozambiki muri wezimbabwe tinopa kukutendaiwa mukomana nhasi ari kufara 6000 metikash pa 100 USD unoziva mozambiki uta zvemozamozapana kuya ndena kuya aiwa mai panekisa kuchera mvura wadochera mvura apa chehwi mvura pamiwe panomiwa ndepamadzibaba inzwa iwe pati vanhu vakarwa madzibaba mari 4000 bhoro aiwa iwe inzwa madzibaba 4000 kuchesa bhoro aiwa vakarwa mari madzibaba noresi pai aplatsi havazvionika havazvitsvagi havazvioni kuti pai kote uri mablack label idore mabhiride